Iwe ko short time noita mari. Murumbodzo zvamu kuti nyatsotaura here. Kuti short time yakunoita mari. Yadombokicha mai short time. Nyazai kunditarisa kuti muone kuti mukutaura nani. Murumboziva munhu wamutaura nani. Nopenga anyatsokutarisa kana ida kutarisa nenaumbo. Unotarisa mukadzi wamwe abantu kudha. Ndiri ndine 100 rand short time noita mari iwe. Murumbodzo zvamu nyatsotaura here imi. Amamba muno musemburi nehure 1. Kana doro. Sedoro. Andidi mahora anobata doro rangu ndoisa mushonga. Iyo ndo ndisingade mai muna anobata doro rangu chete mukadzi wamumba uwa. Hure aribate doro rangu. Iyo hure wakanyara radio sewa. Nasi ivo nasi mbo muno munombo ne mahure. Muno ne hure 1 se. Mamwe mahure aripi. Murumbonyatsoona kuti mukutaura nani here. Murumbonyatsoona kuti murikutaura nani. Muri pai. Short time yangoita mari doro rangu ndidhaka. Short time noita mari. Muriyanzonzwa zvamunyatsotaura here imi. Aiwe mani apana kana kondo ndingotora risk. Ira apa 100 ndokupa 100 short time noita mari. Matakwira acho chisa. Andidi mahura anobata doro rangu. Iwe ndati short time noita mari. Short time kumukadzi wenyu here mukora kuti muri kumba here mamusuzvana kuti muri kumba. Kumba kopetu. Mai takuda kudza boss wako wakudzinge basa mbawa munomu. Kuti uri kunyaradza radio, wakanyaradza radio futi uchidaura mba ukesha. Maziso munyatsotarisa kuti muri kumba. Murumboziva kuti muri kumba. Ndati short time noita mari. Ndati short time kumukadzi wenyu here. Vurai maziso mutarisa kuti muri kutaura nani. Mahura akaita mashoma mbawa haanzwisisi yoita competition neni. Ntomborara zvanga mbawa muno. Mbawa munye muri kubhuwa muna radio. Kwira zvakadai soka. Zvakaoma.